to be born as a child and to be given as a hakuna son. munhu akauya kuna Mwari, mutadzi akauya kuna Mwari, Mwari akamufuratira. God wants a man to work for his family. Mwari ari kuti ndinoziva ini mifungo yandinayo pamusoro peupenyu hwangu. Jesu akutenda kuJerusalema. We speak of his goodness. So you can face the judgment without fear. Kwazwai vana vaMwari, tinotenda Mwari atipa mukana uno tidzidzezve zvimwe zvaJesu nekukasika sekudzidza kwatinoita mukati mechitendero chechiKristu. Zvinhu hazvirambi zvakadai, hapana chisingaperi. Even munyori webhuku, murume anga akachenjera Solomoni, anoti hapana usiku urefu usingaperi namangwanani. Zvese zvatingaita, regai ndikuzivisei vanhu vaMwari, chimwe nechimwe chine nguva yacho, chimwe nechimwe chinosvika pakupera. Asi toda kutenda Mwari kuti tinaye muponesi asingaperi. Nhasi toda kudzidza pamusoro penyaya inokosha mukati mekurarama kwedu semaKristu, nyaya inobata vazhinji vedu, nyaya yehama dzedu dzakatisiya. Tine vaimbi vakawanda vakaimba pamusoro pevakafa, asina ivo vakatosvika pakufa vasina kuwana mhinduro maringe nehama dzakafa. KuZimbabwe kumusha kwedu tine muimbi ainzi Simon Chimbetu, akaimba akavhunza Mwari. Ndouvhunza mubvunzo weSamatenga, ndouvhunza chete, ndouvhunza akati ndinouvhunza, ko hama dzedu dzinotisiya dziri kupi? Munovaisa kupi kunyika iri kure, uko kwavanoti kana variko havagoni kana kunyora tsamba, uko kwavanoti kana variko havagoni kutiridzira huwi? Vakasiya vana vavo vakatanga kutambudzika, havagoni kuzviona, havagoni kuuya vachitamba nevana vavo. Dai muimbi uyu wekumusha kwedu akanyora mazuva ano emaselphones, aidai akaimba zvakare, kwavanoti kana vari havagoni kusenda email, kwavanoti kana variko havagoni zvakare kuridza runhare. Ndokubva avhunza Simon Chimbetu, akavhunza, ndouvhunza chete, ndouvhunza, munovaisepi Mwari? Ndoda kuzivisai vatereri, ndoda kuzivisai vanhu vaMwari, Simon Chimbetu naiye akasvikawo kuchengetwavo. Tikamuchema tikati gamba renyika razorora, akaitwa provincial hero. Tikamuchema tikati muimbi, nhasi uno dzangova nziyo dzake. Tosaravo tichivhunza Mwari, ko makamuisa kupiko kwaasingachakwanisi kuimba? Tinavo vamwe vaimbi vanasekuru Gora vaiti kana ndafa guva rangu, kufa kwangu zvarova, ndisei pachuru ndigojurujwa nevanondida. Pane vaimbi vedanso variko mazuva ano, vamwe vanotoimba achitomubvunza Mwari, ko amai vangu vari kupi? Patoda kuzivisai vanhu vaMwari, mhinduro pamusoro pehama dzedu dzakatisiya hadziwanike uko kana uko, hadziwanike diaspora, hadziwanike kumusha. Mhinduro inobva mukati meshoko raMwari. Bhuku yaIsaiah chapter 34 verse number 16 inotiyo, tsvakai pabhuku yaJehovha murara, hapana chimwe chezvinhu izvi chichashayikwa, uyezve chichashayiwa shamwari yacho. Mhaka ndeyei? Nokuti muromo waJehovha wakarayira izvozvo, nomweya wake wakazviunganidza. Regai ndikuzivisei vanhu vaMwari, takaropafadzwa kuburikidza neshoko raMwari. Hapana chatinoda nechatinotsvaka chingashayikwa mukati mebhuku yaMwari. Vanoda kuroora nekuchata, tsvakai pabhuku yaJehovha. Vanoda kudya, tsvakai pabhuku yaJehovha. Vanoda kubhabhatidzwa, tsvakai pabhuku yaJehovha. Vanoda kunamata, tsvakai pabhuku yaJehovha. Vanoda kuziva pamusoro pehama dzedu dzakafa kuti dziri kupi, tinogona here kutaura nadzo. Vanoda kuziva pamusoro pengozi kuti kana tikauraya imbwa inogona kumuka iri ngozi here. Vanoda kuziva zvese izvozvo, musanetseka, tsvakai pabhuku yaJehovha. Tsvakai pabhuku yaJehovha. Genesis chapter 2 verse number 17. Kana mukadzidza ipapo, shoko raMwari rinobudisa pfungwa iyi, kana mukadya muti uyu muchafa zviro kwazvo. Ndo patinoona nhoroondo
yepakatangira rufu nhoroondo, yepakatangira nhema dzekutanga nhoroondo, yepakatangira inonzi state of the dead. Nhasi uno nyika yose yazara rufu. Zvakatangira kupi? Pabhuku yaGenesis chapter 2 Mwari anozivisa madziteteguru edu ekutanga, Adamu naEve, kuti kana mukadya muti uyu muchafa zviro kwazvo. Nati mucherechedze Genesis chapter 3 verse number 4. Pane dharimwe tsotsi rinouya ipapo. Satani anobva auya neyakewo nyaya oti matichi zvikanzi takanzi muchafa zviro kwazvo. Satani nobva ati nomonomo ndobva asiyanisa zvikanzi you shall surely not die. Mwari ari kuti you shall surely die. Satani oti you shall surely not die. Ipapo ndo pakatangira yatinoti the great controversy, mapisha echitendero, mapisha maringe nechikristu, kusvika pazuva ranhasi mapisha aya achipo. Ndiri kutotaura kudai, kune munhu akateerera mharidzo yei ari kutoti nhai pastor, vanotishungiridza kufa nei, nemhaka yei kakutya rufu. Ndo pakakatangira shall surely not die. Kaindi kuzivisei vanhu vaMwari chinonzi kufa chii kunonzi kufa. Now Bible rinotiro zvino Mwari akaumba munhu neguruva revhu, akafuridzira mweya weupenyu mukati memhino dzake. Kacherechedza munhu waMwari pabhuku raGenesis chapter 7 verse number 21 kusvika paverse number 22. Panguva yaNoa, Bible shoko raMwari rinotiro zvino zvipuka zvose zvakasikwa naMwari zvaiva nomweya weupenyu zvakafa. Handisi kutaura pamusoro peoxygen, asi ndiri kutaura pamusoro penonzi breath of life, the principle of life. Zvikanzi zvakafa. Nhasi uno tose tiri kufa. Pastor ari kutaura pano vachafa, vakateerera mharidzo iyi vachafa, vakomana vane mari dzinopisa panyika ino vachafa, varombo vanosiririsa vachafa, vari pakati nepakati vachafa. Ndoda kuzivisai vanhu vaMwari makagara, usararama semunhu asingafi. Ziva uri pauri kuti even ukazora futa rinopenya zvakadii kumeso, pakupera kwazvo uchafa. Even ukaisa makeup inoyevedza zvakadini, even ukapfeka suti inodhura zvakadini, even ukasiririsa ukazvidza murombo zvakare uchisiririsa, hapana nguva yazvinonzi rufu rucharespekta varombo nevanosiririsa. Kufa kuchauya, kufa kwakauya. Dakuti uzvibate uri pauri, wozvitsunya, uzive kuti kufa kuchauya. Ukaona uchirwadziwa, isaini yekuti pane chinogona kungoitika pamuviri. Mwari kudenga akukomborere. Na ukacherechedza rufu rwauya. Kuuya kwerufu handiyo hondo yatinayo. Hondo yedu haisi parufu. Vazhinji takatodaira kuti ndichafa. That's why my wills achinyorwa. That's why vanhu vachirayira nhaka. That's why amwe achiti uya ndikurayire ndisati ndafa. Kufa haisiyo nyaya, asi nyaya inozouya panenge pafiwa. Uyezve afa haiziyo problem. Problem ndisu vapenyu pamusoro pehama dzedu dzakafa. Makateerera kudai, handikahadziki kuti pavanhu vese vakateerera hapana anoti isu kwedu kumusha hatina kumboridza mhere, hazvigoni. Anoti handina hama yakafa, ende hama yakafa handiyo problem. Problem ndisu vapenyu. Tisu tinotya, tisu tinoziva zvatinoita pamusoro pevakafa. But Bible shoko raMwari rinobudisa pachena pfungwai pamusoro pehama dzedu dzakafa. Ndauti ndiverenge makateerera. Paridzi chapter 9 verse number 5. Inotiyo nokuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa, asi vakafa havana chavanoziva, kunyange nomubayiro havachina, nokuti havacharangarirwi. Verse number 6. Rudo rwavo nekuvenga kwavo negodo ravo zvose zvanguva zvapera hazvo. Havachina mugove nokusingaperi pazvose zvinoitwa pasi pezuva. Manga makateerera, kana uri muKristu seni uchitenda mukati meshoko raMwari nemubhaibheri rabudisa pachena, zviri pachena
kuti vakafa havana chavanoziva, havachina mugove pazvese zvinoitwa pasi pezuva. Ndosaka muchiona matsotsi enonyika, ndosaka muchiona even kune dzimwe nyika kana matsotsi akauya kuzorobha kana kuba, vakaona kuti watiziva iwewe, even wakarara vanati ziso iro munhu handiziva uyu, vanoita zvese zvavangaita kuti vameke sure kuti wafa, nokuti kana wafa hauchina chauchaziva. Dambudziko saka rinozobva kupi rekuti pasta vangu zvavafa vanondiona, asisu tichiziva kuti muroi wangu kana afa hachandioni. Vamwe vanotocelebrata kana vavengi vavo vafa. Why muchicelebrata? Munoziva kuti ruvengo hapachina, asi kucelebrata kunongopera koga kana mdiwa wako afa. Ndiwa wako afa. Bhaibheri rinoti kana mugove hapachina, zviri pachena izvi kunyika yekwedu kuZimbabwe. Hama kana ikafa mazuvano havachanetseki, vanogovana hembe musi iyoyo. Dzimwe dzacho dzinototorwa nemunhu aitova nezvipande zvake wemufi, vanotosheyana hembe idzodzo. They don't even care. Vanotorwirana hembe dzako, mombe dzawaidisisisa totodzidye nyama parufu rwako, masofa amairamba nawo totoagara parufu rwako, nyaya tichita majokes parufu rwako. Maka ndeyei? Vakafa havana chavanoziva. Pana ari kundibvunza achiti, pastor, hamusi serious? Maita mwana mudiki panyaya yekufa. Tine zvatinoziva izvo. Zvaunoziva gara nazvo mudikani. Shoko riri kuti panapa wakafa hana chaanoziva. Zvaunoziva izvozvo tichazvitaura pamusoro wenyaya inotiwo ngozi yembwa part 2. Zvaunoziva izvozvo havazi vakafa. Bhaibheri rangobudisa pachena kuti kana ndikafa ini panapa handichina chandinoziva. Usatora zvaunoziva wozviisa pamusoro pevakafa. Ndosaka uchiona kana munhu atofa tinoti chitunha chake chiri mombo, chero tikasara tikachema hapana. Ndosaka mwaimbi venyika ino vachitiwo kana muchida vapa vanhu vabereki venyu, vapei maruva vachiri vapenyu, havakirei dzimba vachiri vapenyu, vatengerei dzimota vachiri vapenyu, kwete kuzonyepedzera kuvada muchiridza mhere pamusi wavanofa asi musina kuvaendesa kuchipatara. Havachina chavachaita, havachina mugove, even plate yesadza padhina havachina sheya. Maka ndeyei? Vakafa havana chavanoziva. Verse number 4 yepana muparidzi ipapo inototiyo, nokuti imbwa mhenyu inopfuura shumba yakafa. Kunochiisa ndekupiko naye munhu waMwari? Kune kambwa kakaondoroka kanogwauta kaiti nekune shumba yakafa. Tose tinomhanya kufamba nekune shumba yakafa. Nemhaka yei? Imbwa mhenyu inogona kutondipuraya, asi shumba yakafa, zimuzvinda reshumba harigoni kundiparadza nokuti rakafa. Saka zvazviri kureva munhu waMwari, mweya weupenyu uri mushumba yakafa yava useless. Ndo mweya weupenyu uri muna chiremba vafa. Ambonzwa musuno vanongoposta pa social media vachiti haiwa kudzidza kwakanaka, asi dambudziko rekudzidza haugoni kusiyira masertificates ako senhaka kuvana. Kudzidza kwakanaka vanhu vaMwari, asi kunongonakira iwe muridzi kana uripo. Honzi chiremba wemabhuku vauya, dhokotera vauya, asi chiremba kana akafa, even medical doctor, vana vake havagoni kupfekawo dasikoti voti taakupindawo mulab, taakuoparetawo mutheater sezvaita dedi. Nemhaka yei? Uyu wafa uyu haachagoni kuuya achirapa. Vakafa havana chavanoziva. Ndobva ndaita question mark. Seiko vakafa vachingeta sevanongozodzoka zviri spiritual, asi zviri physical zvatinoona tese vasingakwanisi kudzoka? Sei hana yako isingaroviwe? Sei hana yako isingarovi? Vakafa havana chavanoziva. Kaiverenga inotoenda mberi pana Mapsalma 150, Mapsalma 115 verse number 17 inobudisa pachena kuti kunyange nemugove
havacharangari kuipa zvose zvinoitwa pasi pezuva, yoenda mberi yokutaura pachena zvakare. Vana vacho vanosara vachisumudzirwa iye asingazivi, vanogarwa dare iye asingazivi. Pane zvese mameetings ese anoitiwa, vana vanosara vachitorerwa dzimba iye asingazizivi. Chaita kuti mawheels anyorwe pazuva ranhasi ingari yekuti kune madzenga edzimwe hama ari mune ino nyika ane usimbe hwokushanda, anongomirira kuti varidzire zviro vazorore muvhu. Vamwe vanotoita make sure kuti dai afa tatora ufumi. Seiko vachida kutora ufumi afa? Vanotoziva vega kuti wakafa hana chaanoziva. Saka kana tichiziva, seiko tichiti vane chavanoziva? Tichienda kumakuva toita setataura nababa, toenda papicture yavo toti dedi makatisira nhamo. Seiko munhu waMwari toita setatovarota vachiuya, tovavona vachiuya, asi isu zvakare tine vamwe vari kutocelebrata kuti Tokowaro afa hana chaanoziva. Hamusi kuona here vana vaMwari kuti tiri kukaviswa bhora resimbi? Wakafa hana chaanoziva. Bhaibheri shoko raMwari rabudisa pachena kaenda bhuku yaJohn chapter 11 verse number 11 kusvika paverse number 14. Jesu anoudza vadzidzi vake kuti hama dzangu dzinodiwa, hama yedu Razaro avata. Vakomana vanotadza kunzwisisa kuti anogota avata seiko. Hanzi paverse number 14 Jesu akazovaudza pachena kuti ndiri kureva kufa kwake. Hama yedu Razaro afa, asi ndinoenda kundomumutsa. Regai ndikuudze vana vaMwari, hakuna munhu achamutsa vanhu pasi pezuva kusara kwaJesu wega. Jesu weNazareta ndiye anoti ndinoenda kundomumutsa. Hakuna munhu akafa anozvimutsa, vose vanomutswa naJesu. Uyezve hakuna munhu akafa anoti ini ndinogona kuzvimutsa, kana kuti hakuna zvemumwe munhu anoti ini ndichamutsa hama yangu. Vese vakafa kana vafa ane authority neruramiro yekumutsa vakafa ndiye musiki wega. Jesu anoti asvika kuguva, asvika pamusha pana Mary, vana Mary vanototi aiwakadai Ishe, dai manga magara pano, hazvanzi yedu haiziva ifa. Hazvanzi dzaRazaro dzaitoziva kuti hazvanzi yedu yafa haina chainoziva. In fact, vana Mary havana kutombofungidzira kuti Jesu achamutsa hazvanzi yavo. Jesu anoti handina kuudza here kuti unotenda kunyange akafa acharamazve? Hazvanzi yenyu inogona kurarama. Zvikanzi ndisinzi naMary, ndinozviziva kuti achamuka parumuko rwevatsvene pakuguma kwenyika. Yeti Jesu aitoreva kuti ipo pano ndichagona kumumutsa. Vanhu vese vaivapo vaitova vasingasungidziri. Jesu paakatochema vakatoti onai aimuda. Yeti Jesu aitochema vari kuchema nhamo, iye achiziva kuti ndichamumutsa. But vese nekudzidza kwavo hapana akambofunga kuti musi uyoyo Jesu achaita bipi rekumutsa Razaro kubva kuvafa. Asi isu kwedu kuZimbabwe, kuCholocho, kuGuruve, kuZaka, nekwaGutu, nekwaMutoko, nekwaMurehwa, tisu tinoti hama dzedu kana dzafa dzamuka. Toimba famba nehighway. Amen. Highway yatinogadzira toga rimwe zi4-way rinoenda kudenga. Tichiimba famba iwe undogara zvakanaka ikoko. But Bhaibheri riri kubudisa pachena Razaro even paakamutswa. Pane munyori wechidzidzo chamutinofarira che7th Day Adventist anobudisa pachena kuti dai Razaro anga afa, akanga aenda kudenga, adzoka, hanzi kunyange dai ndanga ndiri ndaida kanditsana naJesu kuti mandidzosereiko panyika ino, asi zviri pachena kuti haana kuenda kudenga, uye zvakanga asina chaanoziva, nokuti Jesu akabudisa pachena kuti Razaro buda. Okuti vamwe vanoti kune imwe mid-heaven inomboenda vanhu pastopover vakamirira kuguma kwenyika panochengetedzwa mweya. Regai ndikuzivisei vana vaMwari, even David sekuru vaJesu, bhuku ramabasa rinodaro, vakafa vakavigwa pane ino nyika. Sekuru vaJesu havana kukwira kudenga. Zvino sekuru vasinyoro ndovokwidza kudenga, ivo sekuru vemunhu vasina kwavakaenda. Sekuru vemunhu havana kwakaenda, guva ravo riri pakati pedu kusvika pazuva ranhasi, naivo vakamirirawo kutozomutswa nemuzukuru wavo. Asi isu vana vaMwari
takabarwa nana zviruvi, takabarwa nana nyati, takabarwa nana moyo, nana masizwa, nana masivanda. Tisu tiri kufamba nehighway tichienda. Regai ndikutaurire vana vaMwari, musanyengerwa. Mwari harevi nhema. Vese vakafa havana chavanoziva, vari kuchererwa pasi muimba noimba, vanochera makuva vari kungochera, zvimwe nderangu zvimwe nderako, vari kufuchirwa. Even mukorona imo muno ndakaona kuSouth Africa hurumende iri kuchera makuva in advance. Zvino kana vachizomuka iri kucherereko makuva. Plus unombodireko kufa uchiziva kuti uchamuka. Kana wavaudza kuti nandifi, ukangoona uchinyarara hauchina chaunoziva. But question yatinosara tinayo ndeyekuti pastor hamuna kupedza nyaya. Zvino kana muchiti imimi shoko raMwari rinoti vakafa havana chavanoziva, ine amai vangu vakafa ndinotaura navo. Saka chinyi chinenge chichiitika? Mukoma wangu akafira kuhondo, ndakamurota ndikataura naye, ndinotomunzwa achindisutsa. Uye zvesekuru vedu vari kutouya vachigara pamuzukuru vachiti ndini sekuru ndauya nezwi ravo chairo chairo. Saka chii ichocho? Rega ndikutaure munhu waMwari, kunyange pasa vasina mhinduro havazi sekuru vako vakafa, nokuti vakafa havana chavanoziva. Kunyange nemugove havachina. Ndobva ndaita mubvunzo, shirikadzi dzinosara dzichitambudzika, dzichishaya chokudya, asi baba variko kumakuva. Baba ava kana vanongoziva nechavanoziva chete kana pachiitwa zvomweya, asi havagoni kuuya nema50 kgs esadza kuti vazopa hama dzavo. Havagoni kuuya vachitengere vana hembe, but vanongouya vachingoita zvemumweya chete chete. Ina handidi baba wakadaro. Rega ndikutaure munhu waMwari, shoko raMwari rinoti vakafa havana chavanoziva. Saka zvichapera sei? Kune rumuko rwevatsvene. Kune rumuko rwevatsvene, pachamuka vatsvene. Ndo panonzi izvo nemunyori Apostle Paul anotiye kuna vaTesalonika chapter 4 verse number 16 kusvika pa18. Hwamanda yaMwari icharira. Haisi hwamanda yengirozi ba, haisi hwamanda vhuvhuzela rinoridzwa kuground nevakomana. Ihwamanda yaMwari. Hwamanda iyi inoridzwa naMwari, nokuti kana yarira hwamanda yacho inomutsa vakafa, ichishandura vapenyu. Kamwe sekurwaira kweziso, zvanzi vapenyu nevakafa vachakumbana naJesu makore. Saka vese vakamirira hwamanda iyoyo, hakuna akaenda kudenga. Jesu anotiye moyo yenyu irege kumanikidzwa. Tendai kuna Baba, mutende nekwandiri. Kumba kwa Baba vangu kune nzvimbo zhinji dzekugara. Dai kwaisava kudaro handizi naye kutaurirai. Zvinoda kuenda kundokugadzirirai. Kana ndagadzira ndichadzoka ndokutorai. Zvino kana titi tafa tiri kufamba tichienda kudenga isusu, achauya achitora vanani tichienda 1-1. Parodenga atikomborere, atitire zvakanaka. Rega ndikuudze munhu waMwari, ndoda kuti pari zvino zvinamatire kuti vaya vavati vari kudzoka ndi dedi havasi dedi. Zviripo zviri kudzoka zvisiri dedi. Dedi vakawana chavanoziva, vakamirira rumuko rwevatsvene. Pamwe vachamukira kuponeswa, pamwe vachamukira kuraswa. Vaunoti ndi mama vari kudzoka havasi mama. Zviripo zviri kuitika, ibasa remuvengi. Vaunoti vari kudzoka ndi mukoma uchienda kumakuva, zviripo zvauri kufambira nezvauri kutaura nazvo zvisiri mukoma wako chaiye. Shoko raMwari ratiro musafurirwa. Shoko raMwari harevi nhema. Hama dzedu dzakafa hadzina chadziri kuziva, dzakazorora dziri mumakuva. Ndosaka muchiona nherera dziri kutambudzika. Mwari achiti nherera dzese nedzangu. Vamwe vava street kids, vabereki vavo vakafa havana chavanoziva. Zvino vabereki rudziko vanoda kuti vana vasare vari ma-street kids, asi vachikwanisa kudzoka kuzobatsira vana vavo. Vamwe vabereki vacho vanonzi vadzoka vachivhundusira vanhu. Vabereki avaida vana vavo chaizvo vachiri panyika ino, vachitobvunza kuti handidi mwana wangu anosvibirwa. Muri kupiko nhai vanangu? KuCanada achifona muri right here. But kono kana vodzoka, vanodzoka vachivhundusira, vachitaura pachena kuti mukasandibikira doro mose munopera kufa. Ivo vakafa vasingamwi doro. Kana vaimwa vakanga vasinganwi rechibhoyi, vainwa rusuku hwechirungu. But kono vakuda rechibhoyi, asi wene kudzidza kwako hauzvibvunziwo mubvunzo kuti koseiko vakuda rechibhoyi. Raivarwarisa richivaitisa mausas. Vakafa havana chavanoziva. Pane metsi yatiri kutambwa nadhiabhorosi. Pane vari kudzoswa vachidzi vabereki vedu, ivo vasiri vabereki vedu. Mwari odenga kukomborere. Iyi nyaya inoda kuti uinamatire, nokuti apa pa state of the dead ndo panotenderera satanism yose.
panchimiro chevakafa. Zvimwe zvese izvo tingaita, but Satani ipapa ndo paanoda panoita kuti hana dzedu dzirove. That's why even pazuva ranhasi vazhinji vadiwa vedu vakafa hatigoni kana kutarisa chitunha chake chiri mubox, nokuti Satani akati isafiye yokuti varipo vari kutiona. Vazhinji even hama payairwara hamuna kuuya kuzobatsira, asi afa makameka sure kuti paguva rake vasvika mamuchengeta, kwete nekuti mune rudo munotya kuti anogona kuzondishanyira. Iyoyo fiye ndi Satani. Vakafa hana chaanoziva. Seko musingadzidzi pamapurisa eZimbabwe anongononga chitunha achikanda mubhokisi nokuti vanoziva kuti wakafa hana chaanoziva. Mapurisa ekare vaiti kana munhu akazvisungirira vaisvika vachitobhutsura nebhutsu dzavo vachibhutsura chitunha chebenzi razvisungirira nokuti vanoziva kuti wakafa hana chaanoziva. But imi kwenyu ndimi munosaluta chitunha, ndimi munowevhera mavoko muchiti bhai chitunha. Nemhaka yei munofunga kuti vanokuonai, yeti bhaibheri rabuda pachena. Vakafa havana chavanoziva. Mwari akukomborerei, Mwari akuitire zvakanaka.